ndo usunga mkajuzi. Mkazarulo. Awe. Akela ndia. Ai katunga vale basa tikapoda nechi. Tauri magaro ari kuita nenzimba yako. Wakati uri kuda. Takawatonga kudara. Kuita review kuti tikamuudza ndizvo akuitika. Ari kuchengeta ne? Hapana today. Kasi kupesa mama ngamile tricks sisi mama yangu. Nice. Utaora ke? Uda override. Chakaitwa sponsored. Jangan chipata maintenance. Katika bakuna bakandipa anditi chipata maintenance. Ndio akataka kuisha kwa ground. Ndakamuudza kuti sawa badara maintenance. Uvostera mukadzi wako. Ndio ndazotanga kutsvaga kuti chikafu necontinent Saka aumira akabata kuti andima makawirirana. Akumba kwako. Chiita kuti uone kuti auzofamba zvakanaka iri. Sezvakarewa ndidare. Asinaita zvinhu zvakatengesa. Zvinhu zvangu zvakatengesa zvemumba. Achine chisisi. Tapeti nekumbezi. Kana zvimono kumudza akachengeta mari. Zvichokeza kubatsira kuti imba ine. Ukumono haisi nyaya yekuti unofunga kuti zvazvo. Ndiudzo mararamiro murumawo. Uchimono kumudza izvo zvane mari munhu. Akubatsirana. Ani mabhamesa kumbe. Zvokukwanira here mumba. Zvokukwanira here mumba. Zvikuitika 2 days wakaenda kana zvizvikwanira zvokudya zvokugezesa zvomwiwa zvakutaura zvakatengeswa pa2 days apo waona kuti zviri kufamba sei. Zvifamba. Alright, shamari anzi kapeti yangu unoidzora rini. Ndio zataona mari. Ndio saka mubvunzo wangu aidzosana ngwana ndasitaura zvinhu kufamba pake. Kana aida kubata anofabata. Kuti akuone here munhu ane potential yekuzora zvinhu. Anozora nwe. Kuita nguva onyadza pamusoro edare. Chakaitika zvinhu zvandikatengesa. Musiyata. Zvangu zviri zvinyoro. Uya aida $50 emergency. Saka panguva iyi nditi ndida $50 ndopandaimanisana kuti adzore kumba. Wakatengesa zvinhu bvunzira. Ndakamuudza. Saka bona tinoda kubatsira kuti ndarini sisi. Uri murume haana chinhu. Mani unogara nani mudiwa, ndakati ndinogara ndega uya originary. Hello Zimbabwe, by the way you're listening to the voice of the Wanya Badman Kuso. Saka nyaya tinayo boys rangu inyaya kurudzirana kushandisa natural herbs. Ndine yandakabata inonzi Power to Herbal Energy Drink. Kadringi kane maherbs ekuti misana sana baba inosimba nditi. Enda zvisiri izvo zvega zvatinazvo. Tine ane matapi inoshandiswa nemadzimai nemahot property. Saka ndokumbira mungotifonera panhamba dzamuri kuona pascreen. Muda kudara kuti kutanga pamisheti. Andizvo. Achandivimbisa kuti anobata. Kuti panguva yekubata. Saka kusha ndikuti mufara yemba. Kapeti haizwi. Kasiyakadzisa relationship. Atengesa kapeti makadzoka kuma. Tara kuti kapeti chichishandwa. Kapeti yodzorwa panzvimbo. Imuchifara ndizvo. Kasi ndikuziva ndeni. Ndikuzivisa ndeni. Chimwe chima negumbezi. Gumbezi wakatengesa kuti. Zvanzi zvinova. Apedza zvese zvakuzviita in the name of rudo. Atengesa zvese kuti mukadzi ati ini ndikuzvinzwisa. Iwo zvipa uri manje kuti wozvinzwisa mazwisa kuti zviti. Ndofara kuti aita action usiku. Handiti. Gumbezi ndokufaka 2 months. Zvindo. Kuda mamanzi mangani. Gumbezi nekapeti. Ndikuziva kuti hausikwana. Zvinazvo. Life yakaoma. 3 months. Ise pa 3 months. Unozvibata. Ukumba mari here kana kutora zvekutenga zvinhu. Kutomba mari utengere. Unewo badalira.
enda unosaina dzokera pakesi yake munomusaisa 3 months dzokuti abhadhare kapeti muri kufara here mumba menyu chitaune mwana enda Alright. Next. muise mumba menyu muri right